Mhuri yeZimbabwe pane nhau yandaenda kubatira panapa handinasi kuziva kuti nhau iyi ichakonzeresa bopoto chete, especially mucomment section. Panguva inoyi munhu anozikanwa anozikanwa kuti is a critic with the ruling party ZANU-PF anozikanwa kunzi Kirina Mujati. Panguva inoyi auya akataura mashoko andinasi kuziva kuti panapa pachanetswana. Ndisati ndapinda mashoko auya achikomenda pamusoro pezviri kuitika right now munyika yeZimbabwe. Panguva inoyi ndombwa subscribe like on the bell icon. Panguva inoyi da kuti mumwe nemumwe andipe maviews ake nemafunguro ake pamusoro pemashoko auya achitaura panapa. Kirina Mujati panapa ari kupinda nenhau yake achiti good morning Zimbabwe. The least qualified people to criticize or make any disrespectful comments on Mukanya Chiwenga are CCC or Nelson Chamisa supporters or followers. Concentrate on your sellout Nelson Chamisa working with Mkoma Emerson Mnangagwa Mnangagwa to protect the Vene agenda. Mukanya is the next president of Zimbabwe, not Chamisa or Tagwirei. If Mukanya Chiwenga is Dofu, as you claim, why would you expect Dofu to have a solution for the IMI, the educated ones? Is Mukanya Chiwenga a member of the useless and compromised opposition that is working in support of ED? Siana ini Dofu, Chiwenga itaizva Tsuro Mangena weChamisa. Asi chokwadi chandinoziva Chamisa hapana Zimbabwe yaanoita president, asi Dofu rinonzi Chiwenga rine zano uye riri kudiwa rine zodzo. The next president of Zimbabwe Mukanya Chiwenga anobva asama 100. Ndo mashoko ari kubuda panapa achitaurwa naKirina Mujati. Mashoko ataura panapa panapa Kirina Mujati ari kuchipraisa VP Kosano Chiwenga as always achiti aiwa is the next president, achiti aiwa ndiye munhu ari legitimate and ari legit, haasi kuita zvipeshu kana kuda kuve achida disappointa macitizens. But pane mashoko azotaura manje ekuti Advocate Nelson Chamisa aiwa ari kuya achimuti he is corrupt and ari kushandiswa aiwa nethe regime, the ruling party ZANU-PF. Mashoko pano nguva ina ndinyaso kuziva kuti there are some supporters vanoziva kuti vanosupporta Nelson Chamisa vachimuti aiwa is the next president. Kwoitawo mamwe masupporters anouya panguva ina achiti aiwa VP Chiwenga is the next president. Kwoita vamwe vanosupporta both. Sami chimbondiudzai kuti munoti kudii pamusoro penhau iyi. Enda comment section medu mudze mafunguro enyu, musana subscribe or like, check on the bell icon.